Ahoy people, what's up? My name is Incredible B, aka Human Being the Future, and welcome to Zimtrendingtv. Panapa mnopaziya ndopa ndinokupa nyaya dzese dziri kutrenda on social media. Right now, ndine nyaya ndinayo, nyaya ya netsa. Inyaya yemurume, murume ane mukadzi wake, I think vanga vatori married. But murume abva azotora chi mota yemukadzi achitada kupinda chi museko, seconds wakandaita. But murume anapinda museko, murume apinda museko rekunoda sei rekunoona girlfriend yake. Madam, I don't know kuti ndiani avatipira mutown. Ndo mazaitikira madam kwakuzonopinda muchiki manje kwakunogara vai pamusoro pemota yavo iyaya kuti hakuna kwauri kuenda. Vanhu vakazotanga kuungana, then zvazazoita, but zvazazoita manje vanhu vazotanga kupaza mota iyaya. Zvino zvinozobetsere chii kana zvadai? So kune vanenge vachida kumbotaura nesu, don't hesitate, you can just come to our inbox, motaura neni kuti aiwa chidedi ngatidai ngatidai. Kana muchida kutondudzawo nyaya futi imimi munondudza nyaya, feel free. Don't forget to like, leave a comment on Zimtrendingtv. We thank you. I'll leave you to another video. Yacho. I'm going to come now. I am going to come now.